Right, kamu berangkat. Nanti saya mau kok. Nakari. Loga banget. Loga. Gue endang. Endang. Pirating gue nyam. Sama singa so don't play with. Come on, get sorry. Bisa mask it not is Buddha. I'm sorry. I'm sorry. I'm going to make so. Vakandishandisa pamunhu wakapfuura nobva vazondisungisa uchangongoti chiwirana tipe zvawakanyoresa amachimusoro ndauziva chavakandisungisa ivo vandikumbira kuti ndifambire munhu vakapfuura vachienda kumurapisa amai handida kuziva chavakasungisira makumbira munhu ini ndotaura nyaya sezvairi vakomana ava nyanye uyu ndowandakaziva vakomana vakuwe pakabora mushafti uri kufamba 30 meters kuenda kunopinda mushafti yangu ndo mhonga vachipinda apa vakomana ndobvandabata dokuii avandaisa kuofisi vese avanomboona 32 katu ndakabvata kuti dongo ndavadaendesa kumabhisi kuuya kutiza kwakaita uyu gadhi wangu ninakaridza inokuridza kwaita kuti anamboziva kuti akura munhu zviri pakati pokutakura dongo ndiendesa kumabhisa kushanda ndo pandakaona uyu iye nomwe wake mupfupi nomwe wacho vakadaro so inini ndobva tasvika papolisi ndisarenda bata basa kwangu ndiri pakati pokuripoti ndipandakaona mukomana munauya akadai atiti ndakupota ndakataura vapfuro akanzi ndataazvika kuti ndaini kurira kwaina asi anozoti yadii kamunhu saka patakabuda papolisi uyo akatowatsamba yekunorapa ini ndabva ndateera kuhospital kwacho uyu nomwe wake vaishaudha vachituka papolisi pahospital paipa ini nandina kana chandakadaika chandaida kuona mukomana uyo atorwa skani here ndibhadhare skani kana ndaona kuti akuwara ruoko rwake ndomumuchengetawo kusvika ruoko rwake rwapora asi harina kuita saizvozvo nenyaya uyo aipokota muwake waiti ndobva ndaenda kumba ndasvika kumba ndine mapepa inini yakatokwana zvese ema zvese ndine mapepa ini mainini zvese zvine mapepa kuti imhando saka ndadaro ndakarara kumba inini makuseni ndarara kumba makuseni ndiri pakaaaaine mapizitsi ndopakasvika wakomana vaitopii vamisa motikari pamba pamba ndobva ndanzi vakomana ivauya mainetsana zvikanzi vakomana vaivauya vamainetsana vakupi nenye mukomana akafona ndikati vauya zvikanzi ndikati zvina kuipa ndoda kunzwa kuti vari kuti kudii vandabuda hanze ndakava ndasvika pavari isisu madhatauni asi chandatanga kuinga pana pandikuda dombo rangu ramakadii ramakatora ari uyu ndava ndati inini zvodombo mufunga hapani ndakupedza kuti dombo rato kumapurisa
nyangwe rarara kumapangu asi kutoenda kumapurisa nekuti iri kumaoko memapurisa zvikanzi hatombosiya izvo ndikataa zvakanaka saka dhirisheni zvii zvikanzi kuda kuti murapise mukomana ndikati ndimurapise zvamberi ndikati aiwa hazvina kuipa kuti ndimurapise senharaunda yandinoshandira kunokwapusha hazvina kuipa nokuti ndikamutarisa mwana pandiri inini asi ndika kumboendawo pamapurisa ari kundishedza nechiitiko chakaitika kuti uyo akabudisa muromo kuti sisi hatina basa nemapurisa munoita zvatiri kuda panapa ndo zvamunoita ndikati ho handi ndikataa hazvina kuipa ndabva ndageza maoko yangu ndikatora pesi yangu ndobva ndapinda motikari iwo motikari yangu pamberi yawo mashure ndateerana ndobva ndafonera mapurisa yandifonera ndikati pane mukomana wandinapo pane mukomana yakapfuurisa vari kutisisa zvabasa nemapurisa saka inini chiregai nimboita zvido zvavo zvavari kuda ivo panguva inei nokuti uyu anga asina kumira zvakanaka pandiri zvinhu zvese ndaiita zvaaida iye panguva ipi iyoyo ndaitedza ndaitedzera zvese zvaaida ndabva ndasakana nemapurisa ndapetuka yavo ndabvandamisa motikari yangu ndakaenda pahwindo rako ndikamuti ndiri kukumbirawo kuti nditaure nemapurisa uye akati endai nokuti ndinoenda mumaoko yake uyu ngambe musacheme mimi muri kuita izvi musacheme munomu kana muda kuona justice munomuisitopa justice yakakwana taura nyaya isve zvaino vatafamba ndataura nemapurisa paipai tabva tasvika paezizopa petura zvikandidirai motikari petu ndabva ndati ho hanodzinira kundotora $20 ndabva ndadira petu motikari yake ndobva akumutsauri zvikanzi iwewe nomwe wacho hamunoti ari kupa zvikanzi kurukai pindai motikari mamai avo wapinda handina kuramba zvikanzi inini ndakuenda kwatakonda pane zvandiri kuita handingafambire zvinhu zvisina pano ndikati ahorai ndabva ndatakura mukomana ndabva ndaenda naye kwatiteka zvikanzi magetsi hakuna ndichida kuti aakazi ndikabva ndaenda pakamuriwo zvikanzi magetsi hakuna ndabva ndati chihandei kubhindura ndikaenda kubhindura ndakasvika ndikati kuna dhiraiva wangu iwewe chiita sei chipinda muna dhokota inini handisi kukwanisa kuita noti ndotirwa chechesi handisi kukwanisa kuita kuti ndipinde muna dhokota nezviri kuitazaro wapinda dhiraiva ndikati $20 zvekona $60 zvekona dhiski ndati wo handikabva ndabhadhara $80 yangu uyu ndobva atorwa dhiski dhiraiva wangu ndobva ayaatiratidza zvikanzi kamukabara kamudauramba muchichemene muchikoro ngavatauri taura maifungei pana nematisha atorwa dhisikiri yedhiraiva wandopandira uye andiratidza ndikamukabara kaputa kuti munyama vani kari pabhonda ndopa ndakamubvunza ndikati kotsamba yakaya manyorerwa kupolisi iritipi kuti ndikwanise kuti ndikoti akubvise tunhu tuku utu zvikanzi yasara napuroti ndikati o handii ine puroti uyu handimuzive ndakangonza zita rake ramungotaura ipapo kuti aamunhu yaaita aichechii ndobva uyu ati ndine nzara nomwe wake ndikabva taenda pachikeni ndikavatengera madhingi ndikavatengera chikeni tese tikatenga chikafu chedu ndikadzoka kumba tadzoka kumba ndikasvika kuhospital ndikati ndoda kutsvaga munhu anondisaimona anogona kundibatsira kuti mukomana yaite sei abviswe nhendikemabara samunhu nekubva ndimtsvaga ndapuwa nhamba dzake dzokuarama tasvika tabva tadzoka tasvika patemukupai panorodha takonda tichii ndoba akafonerwa nomwe wake izvo tadzoka taapatinovo saka ini ndobva ndanomisa motikari yangu uyu ndoba akaenda motikari yake ndobva anoti dzi motikari pamberi pemotikari yangu kuti yangu haikwanise kumuvha kudai kana kudai haikwanisi ndobva aburuka motikari ndobva anopinda kwanga kuine vava ndobva ndati dhiraiva newewe mwacho timutsanangurirai munhu mafambiro yataita sei yataita zvikanzi ndobva ndatoona simon uyo akamira pa ndikati sekuru simon adhivezi munogona kundibatsira
kubatsira. Yaipana pamone mukomana ediskira nomutaise pafona. Muone kuti mabara kuti muntu akapinda akapfuruka sapana. Asi vana kana ndakatarisa ndida kuti ndinodzibatsirana nawo. Simon yakadaona iti mapirisi zvese matenga ndikati mapirisi ndatenga. Ndikandisaka kuone ndobhatariswa ruoko. Ndikanzi ruoko rako iri ndakazviita. Asi kuti riserere ruda kuti ndikasongera serera mangwana wouya ndokubvisa. Ndakataona iti tichauya naye mangwana. Uyu ndopakabva pinda kumberi kumotikari uye kumotikari yangu. Vane vana tatambochaja tatikutai panzi nevana ndizvozvo samakataisizva kuti hazina basa takuchaja imani. Uyu ndopakapinda kusito kumashure kune vamwe wako zvikanzi zvafamba sei ndobvatsanangura dhiraivha uye ndobvatsanangura zvikanzi asi uyu munhu wataona ati mangwana tomuopareta tomubvisa nekuti ine nendamuudza kuti wopareti wekari tiri panyama nokuti iti uzoparetwa kutike chituka bviswe karubhonza azviite chingooparetwa kahwani twese tobviswa kahwani ndobhadhara mari yako inini zvesedzo zvetikutoakomana uyu ndopakataura kuti hazvese izvozvo zvapera yandakuda inini ndikuda matombo yangu nokuti matombo inini ndakasponsa mari yangu ndikati matombo yapi yaurikutaura iwewe iwe wakasponsa pamugodhi wane nokuti mugodhi muri kupirwa mutorwa matombo ati ndeyangu ndoyangu handisati ndapedza ndobva uyu ataura zvikati zvese zvapera kana pasina matombo yangu ndikuda 200 yangu ndipei mari yangu ndobva atoburuka motikari muye ndobva atotanga kuwawa zvekuti ndakashaya zvekuita panguva iyoyo ndipei mari yangu yandakasponsa dombo iri ndipei mari yangu ndobva ndambona ndikati mari yako imari zvana 200 ndikati oda itini pana mari iwewe zvauri kuti uda mari yangu iri dombo iri ndaribata pane vamwe vanhu iwe ndo wakutoita zvirobva nyaya saka inini wadi kuti mangwana pauchauya nomukomana ndichimurapisa ndokupa 200 yako zvikanzi azviiti ndokandati kuna dhiraivha ruvhesa motikari mona zvikuitika pano zvikanzi amusungiri ruvhesa motikari ruvhesei muone motikari yenyu muruvhese muone kuti ndokuita sei ndikati aiwa oraiti chitora mumwe wako apinde mutende unotsvaga kukwereta mari mumwe apinzwa motikari muye ndabva ndafamba naye iye bhatera ndabva tasvika pamafiri matiketi yaye ndabva ndamisa motikari yangu ndikati iwe buruka uende kunoudza mumwe wako kuti inini zvinhu zvaari kundiitira handisukuri iwewe ngaakusiene nomukwereta mari dukupi tuye tumupe paanipa kumari yake ndobva amuudza ndobva asara akamira pamari yake ndabva ndanokwereta mari 200 ndabva ndapa mumwe wako ndobva amupama ndobva auya kunini ndikati mangwana nyaya yapera pamwoyo ndikungofunga kuti pamwe auya kuti timurapisa mangwana acho wakauya wa5 vari pamba pai vari kunziva nevanhu vari mujurahoro kuti hama yavakajaidhwa nasi vamutoziona ndikati panzapa hapana kumira mushe inini handingabude panza nekuti zvawakatiita nezviro zvokunditorera mari yangu nhasi kuti wadzoka futi ndiri kuenda kunorapisa munhu here kana kuti paane nyaya yakurapura sitereki ndotorerwa 200 ndobva ndagara paipa ndabva ndafonera mapurisa atofonera kuti yai kuno nematombo titakude tiende kuguna nokuzvivura ndikati handisokwanisa kuda panze pane vakomana vai vakanditorera mari nezuro vauya kutori panze ndobva akauya achitorwa mukomana inini kumhanga ndakamhanarira mari yangu kuti takuti ari kuda kuzoti ndakamusungisirei inini pandakaenda kuti inochema kuposi ndatorerwa mari yangu 200 yangu ende ini ndikanga ndine shungu yekuti mwana uyu kana ndikanzi nhasi roko rake harina kupfuura ndinenge ndichingopeti $30 pakona kuti ava nekurara semunhu anenge akakuwara asi zvese zvinhu ndakazvitadza nekuda kwomukomana ati apo mandibasi rochimarewai zvawasungisiwa ndisati ndatava navo ndikukubvunza mugoti wawakapfuura mukomana wari twins chimaina chimbomirana hausi mumaini mavo maini chimboteerera maini ndiyasiliva chimboteerera waisa nyaya yako da kuziva kuti wakasungirwei handiyozvo handa kudza nyaya mugoti kana ndati zvawakasungisiwa wazvinzwa zvawataura here ndazvinzwisisa iwe waidhimanda $200 yako yaukanuzwa chisponsa ndizvozve chokwadi zvawasungisiwa naavo wauka mari angasina kwakukupa zvawapedza kuti wazvinzwisa
Garazo kana. Sikaso. Akuti wewe wakati extra mali yangu. Waende kubulikiza ulipe mali yako ukupa. Ukuthi wewe waita sponsor mgodi. Ndipo wakatora matombo angu andaka sponsor. Kuti matombo abude pamugodi anenge sponsor. Mapurisa akutore maisanya yangu mapurisa. Anditi. Mazira onete omudini. Okaisa nyaya kumapurisa. Unopuwa dombo kana unopuwa dombo maita agreement. Ambuya vanotanga kutora dombo musi wakufura kukomana. Vane 4 times vachitora mari. Vachitora matombo. Makambo ripote. Vakatomboya nepolisi. Isusu under work miners under amaya. Wozigomba mine tani 2 years chimaina. Nyaya yapo ndekutakabokedzana pasi. Nevashandi vavo. Ivo pavakapfura makabauza takabokedzana pasi. Tikude ngel block risiramo. Dispute yatikukonzera vakomana kuti mukomana azopfurwa ndiye yekusangana kwawo pasi. Pandakasvika ari pasi gadhi wavo ane pfuti ndakatosvika gadhi wacho akatamirira amai vakomana vako vari kulesi vari kudonhedzera matombo kupi havasi kunzwisisa. Ndakati kana amai vauya ndichaenda se vachagadzirisa nyaya. Indadzika ndabva pamai ndichienda kuchiguruguru chibva ndatofonerwa zikazi amai vasvika vatopfurisa mukomana chibva ndasvika ndavatora mukomana chibva ndamai aenda kuchipatara. Ambuya vatira pachipandara ndobva vandikumbira tabva taramba nekuti hatina hasha nguva yacho nemaitiro avakaita. Bo ndaitarisira kuti saamai vasvika dispute yepasi vachagadzirisa ini chagadzirisa vakomana vandikusponsor nevakomana vavo. Ndo zvandaitarisira kuti ivo vakasvika saamai vedu dai pasina zvisizvo kusvika pakuzodhimanda mari yangu vapfura munhu ndaandine hasha. Handine hasha. Zvakanaka hatida izvi unenge unoziva munenge nandi amai vanenge ndandopa kutaura kuti pane mukazovatora mukaenda paservice station kuti disirede vadzoka futi apa pati ndikuda $200 menyorerana pasi here. Ambuya ava musi wavazondisungisa vakandifonera inini ndakati ambuya kana mandipa mari yangu ndakusarenderai munhu wenyu ini ndakungoita zvizvo basa rangu handiti basa iri randiri kuita munhu wenyu maanaye. Musi wavandipa mari yangu zvokuwirirana taasingambokakavadzana zvokuwirirana handiti mushure ambuya pavakati isusu taida kutorapisa mukomana uteka toita mapepa edu. Ambuya vanofunga vaida kutorwa nesaiti ndakavamirira tikati tawirirana naambuya vaakurapisa mumwe wedu vaakurapisa mumwe wedu ndomatauro atikaita se atikaita ambuya vaida kutotorwa ndikavamirira semakumbiro avakatiita ndobva vazotichinjira matables vatifonera chiuya yakomana tinobvisa mukomana mabara ndakadhiraivha mota yangu $20 yavakaisa ndakadhiraivha mota yangu ndakanosiya mukomana kushambwa vakaenda naye kubhindura ndakadzoka ndiri kuno kwachakona vakandifonera ndadzoka nemukomana tiri pasign 8 ndo vakatofona nefoni yavo vakomana vakasangana handii ndavanadhiraivha mota yangu kubva kuno chibva ndatotora mukomana. yangu waita kuti unongo watakura mukomana wako waifanira kurapisa iwo vachifanira kutenderera naye chokwadi kasi hauna kuizvita uchivaudza waita ngekuvabhatarisa kuvambudikidza kuchibhatarai iwo kuzvitaura kwauri zviri simple ndokuti waikoti juti yavo yavakuti vaita aiti but kwavari vaiti tiri kumbunyikidzwa nokuti vakuti inini nemukomana akanga apfurwa tikanga tichiwirirana kasi munhu aikanganisa ndouyu ndizvo zvamutararama zoti ini ndatamurapisa wekuti ndomurapisa handitika asi kukwanisa munhu ari kurwadziwa semwana ndopota ndimupa $30 pawiki yekutengawo chikafu semunhu wandakaziva. aiwa mavaipa mambo isu munonga tinongoti mubude nokuti kuti munochambire kuti samoni ake ada kuyanana neni mari yangu ndeinomuka 200 matombo angu matombo yangu yakubuda maini mangu kombarane trace vane stove iripo izvozvo 4 lots.
amai ndikuti inini kana matombo atorwa patone dispute obvious maizi yapindira polisi yapindira kuti haina kureruka kaini kuona mufana kushushikana sei wakabviswa neningati ukubviswa namai ndakatosungwawo ndakatogorasi inonobhadhira uzosora so regera unobhadhira umwe vanhu inobhadhira iwewe mwana womupurisa womufauza musadze inobhadhira isoda mari yako iwewe funga kwangu inini mafungiro angu inini akurwadziwa ndiwo pari zvino stage yauri iwewe unopawo kuti iwewe urapiswa naamai responsibility kuti one approach naamai pachipedzisa bari pachinamba relationship ichikura yakanyangana dai makangotera kuti akatanga kurapiswa naamai zvikadai zvikatamusha nyaya yematombo andinokuibata muno muapproach ndinoda kuti mambo akadzidza nditaura kundara ndinonzwisisa kuti kana papfurwa munhu iri maini nyaya inenge yaanda custody yemapolisa matombo anenge amapurisa nyaya yekubokedzana pasi zvagara zvinongoitika nazvo zvinoitika mai pasi pagara panoita se panobokedzana munotaurirana ende minds ine state forward inouya kuzoona kuti chii chiri kuitika yosiya yagadzirisa izvo zvoda kunzwisisika nemunhu wese anomaini nokuti zvagara zvinoitika pasi saka ndikubudza kuti imi mese makatonzimirai kumaina izvo makamiswa kamisa wakangouya kwatora makodinesi pashafti yaukupinda naye wakuya kunopinda pamwe wakauya kumainzi vakauya wakatora makodinesi vakatoenda kuna Silva kwacho wakati ruda kuona redesese kana tione gaudhari rako kasi kuti mese bcause pane dispute kana pane dispute vanhu vanomira kushanda ndozatozei pane dispute kana zviro Silva akabvumirwa kunzi chitora matombo ugaye because the 4 lots dzandakaburitsa mari dziripo paground akabvumirwa kunzi chiuya nematombo ugaye Silva akatondiudza kuti amboenda kunovaudza kuti akutakura matombo pamainzwa pasi mainzi haina kupusa zvinhu zveseka government haigadzire mastructures asina communication inenge government ruzi inogadzira mastructures ane communication kana Silva akapo authority inezwa paunyoro ivanzi kuitata mai anogona izvo zviramba zvinenge zvine mudhidhochi saka ini kuti document renyimiro paunyoro rakapera kuti kana rakapera ngarive riri pachi paunyoro inini baba vachiripo akuru abushu vaimaina pamainda ndinomugara ndichipiwa naThomas chinoitika ndechekuti Silva kana vari vanhu vaSilva ava inini ndine maini yanguwo tinomira tese kuti Silva naThomas handimire nakurochi ndomira naSilva naThomas zvekutoti kana vemaini vachoko wakauya wakati votora makodineti wakaenda kumiro kwaSilva vakataura naSilva saka vachauya weminerozi vachauya wekumainzi tomira pamugama toona kuti pari kumainwa ndipangu here kana kuti ini ndiri kunyepa here kana kuti kuri kumainwa ndikwawo Thomas because tiri kuneta ndekuti kana ava vaine nyaya neni Silva anofanira kumira pakati pavo handiti ndiye munono ndiye akutata inini mafungira munyaya yese animapepa ane maindi yake Silva nyaya yako iyoyo ino haizobuda zvakanaka nokuti kakuti tipepe pakupurisa ndakatifungidzira kuti mimi muda kuzoyanana kuti amai amai ava vasi kurapisa mwana uyu zvakakwana ndo pane ishu yedu takakanganisa naamai tikubira kuti titaurirane zvakanaka totanga kufambidzana nokuti dombo iwo wakashandisa simba amai avambopa dombo ende amai avo vanoti ini ndine bepa rangu isusu hatitoda kuti munyika medu murambe mune noisi especially nyaya yegold hatitoda kuti irambe ichitikanganisa kuti tigare zvakanaka vanhu vakadzikisa muto wemari yegold zvinonetsa iwe vanhu vanoda kubatsirwa kai inoda kuziva kuti ndakasungwa kuti nyaya chimwana kochi ndiyo nyaya ndinayo ndoza kuti ndakasungwa ndiyeni chimbomira mapurisa ndokwaunosiko exonerate kuti nyaya yako ndiyei kana trespassing mumaini memunhu ichazozi judgment iyoyo ichabva kupolisi pamunogara paMajor Street
Kaspari zvinoda kuti mubatsirikane. Maybe isusu amai kana wakukura student dialogue ndega kutaurirana ndokunobvisa mhirizhonga. Ukakura ukarova amai ini ndiri kuchaja nechimina chemunyika medu kuti mubhadhare mufana chete. Ndo zvangu zvandokwanisa kuti ndikuitirei kuti iwe wakapfuurirwei trespassing ndichazopuwa. Ini mhosva ndikukuza mhosva kuti nyaya yakasungirirwa kuti ini ndakafunga kuti pandakakuwara. Ndosaka kuti nyaya yenyu yakapera here koti? Haisati yapera. Saka koti yakazondipa kuti aiwa nawo nemhosva ini ndakuti aiwa iwe wakasunga wakakonzeresa mhirizhonga pamaini paavo. Pari zvino ini ndoda kuti ubhadhara chimina amai muno zvatinoita isusu mobenengudzi. Iwe mufana unofa kuti urapwe upanzwisa project. Ndo patinotangira kutaura ukashambe makadzidza tsika yekungoshandisa simba zvikuru. Izvozvo ngatiwirirane. Makangoshandisa simba makanga magona kutanga kutakura amai amotaurirana first. Makanga magona. Bali makaramba makushandisa simba azvibude manje. Takawarowe. Chinonzi simba chi gender based vanhu vakumwa simba fight chete. Na amai gender based leaders. Kungoshandisa simba chengoti newo kutseka wako ya gender based kukanganisa munhu mafungira ake. Gender based violence simple. Saka isi tinongoti mutaurirane brochi. Iwewe mfana okubirana nana amai kugara pasi amai isusu kuchaja mombe nembudzi nechimina iwe ukudei kuti unorapa zvako. Taura straight forward. Munenge ndikapinda mubvunzo amai mutsara disability 2008 what Mari andakamupa brochi yako yasvika mari yako ari kudaiwo inotaurwa but haitaurwa unoda kuita manje. Iwe ngatasvika pauri ndakawesta mari yakati ndichirapisa mupando handimani mabara akabviswa hapana munhu ari kupotera munhu tende munhu hamuna munhu anotyiswa amai mamboga ndaanotyisa mudunhu ine hamuna mumwe ini ndoyaka ndikazviramba mazuva ezvo ndakuzviramba manje ini ndega ndinotyisa nokuti kana mukuru mapurisa asvika achinjwa noazona mambo akadii kutsvaga inini munonetsana anoona mambo saka ini ndinotyisa munhu saka ngatiwirirane nokuti handisa kutyisa ndakuwirirana neni wazvinzwa mufana uri mukorokoza ndozizisa asi brenzi chikorokoza ndozizive nekuti ndekuyanana amai munofungeni mwana ndine urombo kuti vana vedu vakashandisa simba kwamuri. Muda mubatsira sei amai? Ndinomubatsira. Sei? Ndichamubatsira ndichatsvaga mari mangwana asi ndinomuda ari yega. Ndobatsirana naye ndega. Kana ane munyin'ina wake adha mukoma wake ngauye akanangana nomukoma wake kwete zvapurochi. Alright. Inini purochi handidi kunyeperana kuku chipi ndakanga ndiri panguva yakaoma. Ndazvinzwa amai ndosaka kuti gara yako. Ini ndiri munhu mukuru chipi. Ndagara ndararamira kwaBushu kunoku zvakanyanya. 2002 murume wangu ari mupenyu ndichifambidzana naamai Bushu. Amai muso maitira hamusi kufara here maitira tokuita nyaya yedu. Aiwa ndiri kufara. Muri kufara. Asi nemunze chipi ndakapota chiri jambi nyaya dzisiri dzake. Chandiri kufara ndechekuti uyu nyangwe maisira aita nyaya yake angachida kuziva but zvandipa kuti aite mukana wekuyanana nemiwo futi nokuti maitiro akaitwa handa kuafarira. Pane chinhu chinonzi kumunyikidza bata munhu chibharo ndo chiriko chakaimukaitapo but ini nhau yekuti toda kuyanana brochi tinoenda stage by stage chichitaurirana. Uyu mukomana unokwanisa kubatsira bra mangwana mubatsira asi ngauye nehama yake ndouyu mwako Mari mushandi wako. yo brochi Mushandi wako. kuofisi kwako unostaura izvo kuofisi kwako chigomira muno ofisi kwako Pamusoro mama. Ndati vari kuti murani unobatsira udani ngaimiri inodira mvura zvozvese iwe brochi ukashandisa maria Kubva transport yangu. $20 wakabhadhara. $20. Mirai amai musoro idzi nyaya dzikazisiya kaidzi kwamuri kuenda mberi kubva munozodzoka kuti mambo ngatiyanane kuti saka ngatiwirirane munhu
Proto kashandisa mari. Makomana ndakapa 300 yakarubviswa zvino. Wamba chi? Zvino apana chisina receipt. Apana chisina receipt. Mari sana. Une receipt. Arume. Ungosvika kudarike. Ungochiza kudzi nyaya dzitaura kudai. Ungosvika kudai zvadzi nyaya dzikuya kudai. Ukabviswa mari. Prochitosa kuno. Chikuonekwa kwa kutika mabusiness chipepe kachanda $300 transport. Mshonga noma yimba. Ukarapa mari transport chibudisero kuti chapter nefuel yake. Ukashandisa mari $300. chine isipo masita. Usachi hapo ndikuweza kubatsira mese. Taura. Unakati kubatsira urapa kutsema Ayo zabasa ndikasipo tsana ngura process yako. Ai moina weza ngata process kuti kusemunyama zvizvinodiwa kuti odeka $300 zvese zvikudiwa. Umalera kuti iwo aunokufarika stereke iwo ndousinakufarika stereke toda kupa maimsumusoro bhosha yave nindira nemari yavo inini ndingangotaura ndinondira nezvora just a blanketi ndingidini marisitsi unoyamusafona marisitsi apo kana uda kuti ubatsirikana unoyamusafona kana kuti unoyanawo mangwana amai chimusoro marisitsi anoyanawo kuna sekretari nekuna sekretari handiti inyaya yatoda kuti gadzirise mufambidzane zvakanaka nevana vana venya inokunoziziva kuti ava naamai vangu saka tanga kutaura ndo first time yavo kutiwo zvakanaka zvokwira dare mazira angu ese ndogara chinetsa naye kandoziva mamambeza kuti ave profita kuzongovana panapa uzokurwa kuti ndinozvida kuti vandozozora ndiri mama ndo first time yake saka toda kuita zvizi pamutemo kana maenda kupote nemuendawo zvinhu zviri right mese hapana sinokanganisira munhu nyaya yekubhauzana mutaurirana pai pasi saka endai munoita vanhu amai mukuona inyaya yekuti amai vakapfura munhu kasi zvifunge mweya wacho kuti nini munhu ari kudzerera kupindawo pasi saka ndinoona kuti mese muite unhu hwakanaka nyaya munozoti mambo wakapinda nyaya iyi munozizira mai chimuso mambo wakabva wanzi vatuma approach nokuti mwana womupurisa wavo ndakatofurwa nevanhu vakuru sterek muofisi mahombe vakachiti mambo tudze chikutengetai wakaruma ini ndakakuendwa napresident zvazvokutaura basa ramambo ndiri custodian wenyu asati pachitupa pakwanirwa unzara pakwanirwa wanzi chief Bushu saka vana vangu vesa handidzize nyaya idzi ndakambouya pamaini menyu chitsvago kana shift matoona ofisi inyu nhasi wazvinzwa proch ndakatozvi mwoyo weghoridhe wakaipa muparadzano kana ndikoudo zvangu ndakatoudza munhu iye kati aizva ndizvikasamba chimusoro chavachacha nokuti kana vari vamhang'ara kuti ini mambo mwana wangu ndikubva achajira izvo kana vamaini nofunga murume we wakatoudzwa kuti munhu iye ndofunga akatoona kuti mambo agomboka akakuudzai aikuona kaisa painzi free ini ndaitaurawo kuti zvandoda ndinotaurawo kuti ndikabva ndazvitaurawo kuti nokuti amai chimusoro vacho handivazivi saka ndaida kutaura chokwadi changu but siyainai nekunyangadza masiteni amai munobhadhara marisitsi approach kasi pane chinhu chandisina kufara nacho kaikona approach chandinoda kuti approach akumberere nometa kuti ari kufunga kuti ari right chokuti matombo ndipei 200 ndikasiponza naye pane argument chinhu chakaipa approach wasuka approach wangosingafanwa kuchiita kuti muyanane kukumbira rege kuti amai ndakazvita pasina ndine shungu zvawataura kuti ndakaita shungu ndakarambidza kuti uone hasha ambuya kuti titange kutaura amai avo tisezi amai avo saka iwo pekutanga pakapfurwa mukomana ndakatosvika gadhi wawane futi vasati vasvika vachinzi ndo vakamirira ndakati kana amai vachinge vachisvika ndakatotora kodzero dzavo aiwa ndazvinzwa nekutanga ukazinga wakunogaisa matombo ubvonza kuti amai vadzoka ndabata ndazvisina zibata ndarikasunguzere kuti uri rongo wakangobvuma ipapo chitotanga kupa kukimbirana regera ukuzere kana mari bato nerongo sidari aiwa uri rongo here approach ukuziva uri ronga enda unokumbira mai vako hapana chaunobva nokuti vatotanga uya kupfugame uri mwana wangu here unopfugama
kama kupira hapa ama ndio utaka kuzikisa ama ya wasekere mamza mambo zona chipala hapo kasi asikagone manje ndikuti amai avakumbire regere aiwa ndikuti ndamai vangu lokachipiri waona chichaitika kuna amai chichawaona chaitika kuna amai aita sei vasekerera nemazira munoita approach yamai akugamirai mazira munomita zakushamisa vabirikidzika kubva musati makupfura mukomana we tine zvatakamboitana kumashure akapfurwa nagari aiwa tauriranai yairipo ndeyekuti munomba mudana asi takubvira nyaya unonzi wakapfurwa uri pai ende uchiitei ani munyatsonzwisisa tikataisa distance kuno kwachakonda kuenda kunosvika kuwepmaini kuseri kwemaini yangu kutaura chokwadi pamberi pamwari wangu ndikuzvisa kudai mumaini muri kumaini wana purochi mumaini mangu asi purochi vanipaniudatara padikidikimirai dispute yenyu mimi makaitadza kukuitira kana dare kwamuri kuenda kumberi ichiri kuti mambo wazviona imimi maifanwa kutorana nemunhu wakuti vanonzi silva vana vakaupinza chitipasa vakupinda mumaini mavo ndo zvamaigadzisa ukama hwenyu uyu akatadza zvokutadza zviye nokuti akazosvika kudhimanda kwamuri aiva kusukidza kuti silva kwaipamberi penyu kuti vanhu vandakatuma nokuti mamuzivo munhu wakuzoziva ndiani ndisilva iye unechitiyeye kuti handinzwaro aida kukuaprochaiza tikuramba pano taiaprocha zvisizvo kana waiyanana namai waiyanana muzi vakasi waitora mapepa ani asilva nasilva wacho woyanana naamai saka endai munogara zvakanaka makumbirana ruregereroka ndinoda kuti iwo uende kukoti nekuti nyaya yenyu amai ava vane nyaya vanotodzipapa attempted murder ndopavari amai ava mayanana imimi munokudaza mama musaite mademands akapfuuridza musaite mademands anopa kuti ivo naamai muzovengana futi semawirirana vaita pano kana muchienda unouyanana chienda munogara pasi moenda mune chinhu chimwe chete kana makumbira regerero makuenda kukota munodropa machatizenyu vanoda kudropa kana kwakuita kuita chimwe chinhu zvokupura munhu handizoti dare renyu inoti chii kuti inodropa ivendaidrope kasi chandoziva kuti pakaita se pakanganiswa mowirirana amai nokuti pasi pese panoiswa maissues mudare achikuda zvakanaka ivo vandoda kushanda amai chimusoro pamwe vanozobudira kuti ndo mublock mavo ndo mamukapinda vanobva nobrochi joke chandizvo zvamai brochi aipinda zvisiri pamutemo pasi pei saka chakanaka brochi kubva pano naamai chimusoro handiswa kuipindira nokuti ndatoona durwa nakuru matowirirana kana kukumbira regerana mawirirana ende unosangana naamai zviri pachena zvisina chitsotsi nasilva wacho aiwa ndiri kutaura naamai mati mumusungisa zvataurwa namambo mati mararama munyika mabushuka saka vanonzwisisa ndakavabhuloka pafoni pangu iva ndakavablokera nyaya yekuti vakanga vati mamba atuma ndavabhuloka vandazona samoni rauya nyaya yakataurwa meetings dzedu dzatoita dzevatungamiriri vanochengedza nharaunda ndiye somupurisa mp varipo mapurisa aripo saka tatikati nyaenda kugadziswa nyika yake yaabushu saka amaenda ndakukuanblokai kuti munotaura nyaya yemuzondifuna kuti atafamba zvakanaka takuwira nemwana wangu takanogadzisa chi ikupinda maimaiso kudare nyaya iyi nhasi ndidiedu ipinda zo 25 andikuzisi endai munogara pasi kuira mangwana mutaurirana munoratisa mwana uyu iwe wouya usanyepi marisitsi wouya nemarisitsi mupasekretari wangu muchitaurirana pakuwira usaise mari dzakawanda nekuti uchada kuraramirawo kwaamai chimusoro iwo hauna maindi ushanda uyo anogona kutaura enda unoita saizvo
ndakusunungura. Mari yako yawakashandisa pamwana uyu unoiwana kana mapepa akunza kuuya. Anozvizvisa totawirirana sekiti anobva andorakidza towirirana madhara vangu vesa tokuonana nemapepa toudza amai chimusoro nokuti vese iwo mwana womunhu avadhibana nawangu amai mombe dziri dzinarini mwana unoda kubhadhara uya. Besides ndaifangurai mombe 4 tembo andizozvira mwedzi umwe sa 30 zvekuti vanotaka kubhadhara nhasa vanotaka kubhadhara nhasa aiwa zviti azviti ndinoda kuti mudzidze kuti jairo kuti inogadzisa taurirana even procho chamaodzidza kuti taurirana uise mbudzi yedu iwo chine mbudzi yedu kuti akabhadhara dani aiwa anechikwereti mari inogaiwa mbudzi yedu bhadhara chitobuda kaone funi vosiya kubhadhara mbudzi yedu mwamutonga kwani mbudzi kune mbudzi yedu amai mubhadhara mombe 2 mombe imwe chete 300 plus mbudzi yedu $50 mombe 2 mombe imwe chete nenda muno mwana atisa kuti mune mombe 4 asi ndiri kuti bhadhara ndisine mudzimai maaziva makaravana nazvo ndizvozvo tokusiyira mombe 2 350 pamombe imodzi mari mupamufana anoyotora mari yakare ari next dare remuswana ndakuredzererainei kasi nhasi vamusiya mafunga mubhadhara mubhizimude munhu wamaina angadzira mari vakunyepaka zvirupuka kasana munoregedzera kuviga munhu kuti pafiwa ndisina mari hamba dzinopindira ndizvozvo bhadhara waimari sekretary nhasi 700 tapedza navo nokuti asati ndisikazoshandisa futi pane akashandisa futi tikapedzerana naye bhadhara akambotinetsa tangoti mombe 4 abati mambo tikati zuva ranhasi tichipedza dara akanga adzoka saka mai chimusonoenda munosaina apa prochi enda unosaina uri musungo wedu uchakudza mhosva yako izvozvo kana kupedza nonosaina Ngomana. Nenda vanhu vozvakataura mai. Vati mangwana unoenda unokuwa kumukweta ufiti. Sizvozvo. Worthiness msikanzi kuti unotikana masago makutaura nazvozvo. Vakutaura kunouya nawo kana aidani. Kuenda kwavari kwavari kunokutaura. Anzi mushandi wangu. Iyo yake. Sadaro. Musa kumizi wakaita muna mechi. Enda kumberi. Kumberi. Wakaita zi. Kumberi mari yangu kwavari. Ndakashandisa pamatumba wakatora. Uchishandisa chii? Muromo. Muromo ushandisa kasi wakishandisa chii baba? Asha dzakandibata. Dzakakubata. Musawo chononzikana wakaporedza nchimbotura kanoputa kunowa. Kubutura badza kunzanga kude panza. Tunge singana kutola kubutura kana bhora chero kukika. Kuti ndicho zviri right. Muisire mbudzi yake. Embudzi. Muisire mbudzi. Maichi musoro. Awo kanganzireka mwana. Munoti kuti bosses of the story. Akakutorera. Wazoporocha. Mari yangu vanenge vakudzoserwa munhu wakapfuura bhozi ndakapa uyu mari wachera matombo iwayo bhozi vane 4 times vachitora matombo angu andikasponsor ini pamukuti wanditane 2 years tichimaina nekuti akuwekedzana pasi vaidi kungotora pesa mumatombo izvezvi tine 4 loads dziri pamugodhi dziri kuzikanwa nasiri kana ndondondakatisamesinafanwangwa tationa ndinoisa makungwara vakangwarira namuvakangwarira akarozva kuti oda mari yekubhadhara apa kutaka pangomona mari yekubhadhara saka pasina mari yatodhimanda wana mari uza kutaka pangomona yekura mari kudiwa namai
Mari kumana kuti vanorapwa vakapfuura. Ndakuvhurira mukana kuti ndamutaurirana. By goes, ndose. Saka mese muri madoko, sorry yamai. Kasi ndakutonoziva hapana kungwana kana. Aiwa wakati kubatsira tatika makumbira regero makasikira napana tona wakangwana. Akuya vanodirigirira. Varegerera nei? Enda varegerera. Mamuregerera. Saka ine musangana. Kurochimwe nosangana mangwana. Manzwa mai chimso. Musangana kurochimwe mangwana kugara pasi. Zvisine makamunzwa kuti anya kuripisa yemufana uyu. Tinoona unorapisa. Chaiwa. Iyi ndio responsibility yangu. 350 ndataura kubhadhara kurochimwe kubhadhara kudara. Handi mazinzwa. Sokubhadhara $200 zvinhu zvamukaitirana ine handine nazvo handiri kuzvinzwa nhasi muno. Ende mugara pasi mutasei nokuti chimiro chamukandisa kumapotso chakaipa imimi mese wazvinzwa zvutara mangwana sanganai Havandisungisei. amai kuchamusungisa ine amai hanzi kuti mangwana usangana nawo murochi wazvinzwa Namba dzangu vanadzo. namba munofonera amai chiendai kumba mukusema bhadhara dzimwe mombe ka masaina ini uzwafomo ine mari kasi mangwana mutenga kuti asi kurapisa mfano zvoina mari yachiproshiti $200 nemugara pasi mutaurirani handisina basa naye chienda mutaurirani pro chakachibvunza mubvunzo kuti makamusungisirei uya ibvunzo makatisungisirei ndosaka ndachichienda mutaurirani kuti